Vabereki, sekuziwa kwa mneita. Tinoungana pano tikitaura kazwa kasiana siana. Zwa tininge tikisangana na zomugura ramu. Uye tininge tikida kutika tipana nema solution. Aninga chendera na nimatamziku, aninga haripo. Sekuziwa kwenye nduwe kwa Mazibabasi Bineji. A.K.A. Mukuruwe Zambara. Ngatiziwa ni Edu Vabereki. Mamkase Vabereki. Ini ndonzi Geturude aka Getwe Sugar maita basa yenyu. Ini ndabereki ndinonzi Febi. Asamwa anondidaiza vachiti mpanya nemabonzo. Vamwe ndo vanonditi special. Thanks kune vachabatsira. Wagwan team boy here. Ini ni stara wangu ndinonzi Chikumbira. Asika vakawanda vanongondishedza kuti Triple C. Vamwe vekurwara njere kando vanongondishedza kuti Roman Chikumbira. Iri zita iri rakabva pakubhulonja vanhu maglata kwandinoita. Tazvinzwa baba Chikumbira. Handei Edu, next. Inini ndinonzi Mai Oshomole. Thanks kune vachabatsira kuchirongwa chino. Ini ndinonzi Samtoko ndobva kwamtoko kunorira peni. Zvakanaka chose vabereki. Saka nauya tinayo muchirongwa nhasi. Iri very simple. Tirikuda kuti kamutudze kuti chimbori chii chaita kuti varume vasarudze kubuda mumabhawa na 2 AM kunze koedza. Iwo vaine vakadzi nevana kudzimba. Toda kunzwa kakubva kuma side ese. Kuvarume nekuvakadzi ndo balance diet yachoka. Totanga ka nekumadzimaiwo. Maita basa, ndakaita kuzarirwa izvezve. This issue is very simple. Varume imbwa uye vanotya ma responsibility. Ndosaka vachinonoka kudzoka kumba. Hakuna murume ane brand dzakakwana anopinda mbana 2 achibva kubhawa. Makambozvona kupi izvozvo? Kuzungaira chaiko. Inini muna kayana tuwa no zukira kwa hane nga abba. Andi mfure do. Inini ndinoto ona sekuti hurombe. Plus demoni lisingade kuona muna achibudirira. Imi warume muno zizira ere kuti makasia doro kuva June uno kushika December. Munoto tenga mota shinu cha idzu. Uyano ruwara chetu uyu. Murukuona chi moms. Murukuona inini. Murukuona Blake. Kudara iku. Iwe watu kuverenge patro kuti warume. Imimi ndimi varume vakanyorwa pamatoilet imimi. Ipapa tikakutiburisa dhora hauna kana dhora saka ndiani mukadzi angadewo zvakadaro. Wangu, ini ndine one love. Chamunonetsera imimi kamunopinda murelationship muchitarisira kupuwa mari. Inzwaka wangu, relationship ndiye rudo haisi investment. Saka kana murume asina kuitire manaisi anenge aida kuti uitire nani. Iwewe unenge uchitarisirwa kuita manaisi nani. Gadzirisa life yako wega, uzviitire wega manaisi wayo. Tusaka kamuchibhogetswa nemagetto youth. Paunozosara wakuda kuroorwa, unotenga watoo chibhorani zvacho. Ndiani ko anozoda kugarira izvozvo? Vabereki. Ngatisara sei script inaika. Ngatitsogeka panyaya yedu yekuti sei varume vachinonoka kudzoka kubva kunzvimbo dzekutandarira. Handei tinzwa ana mama. How does it make you feel panononoka varume kubva kubhawa? Zvinorwadza mufunge henyu. Pamwe unenge watobika kanyama kako. Wato rosta, wonyato gadzira tuma salad, womirira kuti baba vari kuuya, wotorega kudya, then munhu ndopa anodzoka mamba kwenzi. Zvinooresa moyo shemu. Handimi munotoita izvozvo asikana. Isusu taimbowiwidza usiku wese wiwi munhu ari bhizi kubhawa achigocha hake. Ndakatozoona kuti ndini ndinotoita tumapipito nekuchema. Izvozvo achibuda kuenda kubhawa ini ndichisara nichiloga in kuFacebook, ndichitoitawo meti dzangu. Taura hako iwe. Munhu anototeza kuita mahipsa asikana, tisiye edu timbofura-fura, tisutadi. Asikana, unenge uchitika murume wangu regai ndishingirire. Otoruka new style mumusoro nemari yako. Otoposta pa status kuti thank you be, kukavira munhu wako. Be wacho anodzoka kubhawa zuva rabuda mukanwa muchinuwa kunge akamedza socks. I surrender. Apa mazondi peza manje. Rega ndiseke hangu namonge rugare. Inomwe musi munhu akauya kumatua akaita kuridzwa nedoro. Akasvikorara pasofa pamai vemuna June. Ndofunga zvainzi ndichamuisa kumbezi. Hede. Saka wakamuita sei? Ndakanyatsosiya akadaro amai mwana. Ndakazoona kuseni munhu achiita kumuka akafriza kudai. Ndakati wanya. Asikana. Ipapa hamusi kuona kuti makaitawo utsinye here. Dai makamufugidzawo. Kana akatogona. Vanoonererwa zvisingaite vana vamwene ava vamunoonavo. Vateereri. Ndofunga kamurungu zvinzwirome kanai. Ma ladies akadya nduru. Hadzi musoro bhanguka akasakasika kuya kumba. Ngaasavhurwe gonhi. Ende hanzi ka kusakasika kudzoka kumba kwana musoro bhanguku. Urombe hwavo. Iyo. Toya nayo kwamuri varume. Tipeiwo divi renyu kana baba. Chii chasakisa kuti musabude mubhawa.
Musiya Dzasukwa. Iri gandira ndichida so varume. Wakadziwo munoona vari kuti sanisa mudzimba umu. Tichiribe mufaro ba mudzimba umu. Iso varume tangogarira wana chete. Munoona izvo zvinoita manduwe. Ipo tinobva kumabasa tine takatonita chitotarisiro twakasvika kuumba. Wakufana kuzorora. Ndopo unosvika kuumba wana munhu akafundumwara nenge akagariwa nozimbuya. Zvinoitawo here izvo zvarume? Wauri kuti akagarwa nezimbuya ndianiwe. Ai wakanhai amai. Musakanganweka kuti muri pamhepo. Isho inoi. Idiscussion kaya tiri kutaura zvatinosangana nazvo mukurarama. There is nothing personal. Enderera henyu mberi baba. Ndopa unosvika kumba ubvunziwe kuti kubasa kwakuri sei. Kubikiwa kwacho unongobikiwa munjuru njuru. Madomasi rinongochekiwa nopakati roibvira imomo. Kanyama unosiyo wakapisika bodza apa ndiyo unongochitenga nyamayo. Apa kubhawa unenge wasiya nyama yenguruve yakagochwaka. Nimagaka mambisha akachekwa chekwa kuitwa tuma round. Nimaonyeni nemhiripiri kuita American brush. Wakadzawa kana achiri kwaanenge achidhesa fani. Asi kana awe mumba anenge akutodzika midzi kuita kukaka matende. Hakezeba achinje hembeba. Ha never. Hakuna zvakadaro. Vakadzi vanochena kana muchinge mavatengera hembe dzachoka. Zvinodonha kudenga here? Musada kujustifya urombe wenyu panapa makuzotibhoa manje. Unotarisira kuti munhu apfeke macrop top nemalegini unenge wakamutengera here? Ndosaka muchizohurirwa. Chachi zvinhai anamai. Kwanditi ndakupai nguva yenyu yekutaurira. Imbepo yana baba mukana wavo. Tichadzoka zvekwamuri. Ya ndidzo nyaya dzacho idzodzo. Then panonhawo yokunyopora iyi. Kune munhu anopedza svondoresa akaguta hero varume achabota kahwani. Ya, bodhi pamutungamiri. Munoti make ndakunorara munhu anopfeka matrekisuti akakora unenge tsagaro mudhongi. Saniyo kuti usanditangeba. Ipapo ndopa tinozopedzera taende hedu kubhawa tonomwa todzoka tadhakwa torara. Saka muri kuti doro ndiro ramunoendera kubhawa here? Kana kuti pane zvimwe zvamunotoenderawo? Ana mama, daire ndizvo here kuti mukurara makapfeka matsaga emudhongi mudzimba uwu? Eye, totozodaro. Because varume havagezi vanenge vachinowadikita doro fodya pamwe chete nembanje dzavanoswera vachiputa. Saka ndikoko ndikoko wangu tozodzoka kumba na 2 AM ka teti chitotsvaga vasingasemehwe mahombanje idzodzo. Saka square square short rip up. Iwewe hapana chaunotaura uri tsimborume iwewe. Haa wangu, uri kuona inini, uri kuona marriage, kudhara ikoko. Pamwe pacho ndofonewa kuti kwaikasika kuuya kumba ndino surprise yako kubhedhuru. Woya na 8 moja muenda unorara, munhu totanga achikushona ngonono. Kuandotizira masupa kubva kuya kuzoshoniwa ngonono nenini. Eish vabereki nguva dzedu ndodzaita jealousy. Regai timboibatira panapa ka. Then muvhiki rinoteera iro tirikuenderera mberi ne same topic nekuti tirikufanira kubuda ne solution yekuti dambudziko iri toripedza sei. DJ tiridzirewo ka shiri inozongofa ya Save My Guitar Sell Libert. Dini Save My Guitar. Chinyowa ni chistaira, mango mandine wobo zvima faira. Kaira kutea shomba ne makabeji, vamwe makati shiri yazo futa rekeni. Strategy, ndauya nechi strategy. Eka, ndaisi wataurira, kuti shiri inozongofa.